desperate. That's why wakabvuma kuroorwa neni. Mukadzi wangu tiri pamwe chete ngemukadzi wangu ndomudisisa zvisingaiti. Kana uchimuda kamukisa. 2020 akanditiza ndine nhumbu. Yakamwana kangu karapwa ne 4 years. Nhumbu yanga ichangobata ndobva anditiza. Saka inini ndatongoti riga nditaurewo mudare munomu. Murume wangu ndomuda zveshuwa. Ndakatosvika pakumupawo mari chaichaiyo kutoti aenda nobvisa mumba kwedu. Bosi paakandiroora inini ndindaenda kubasa yasingaende kubasa. Andiziva kuti inyaya yekuti akandiwana ndakurawo here bosi ndakaroorwa at 28. But at 28 papa akandiona ndakakwana. Kuti tichiri pamwe chete here kana kuti hatisisiri pamana amai. Pamusoro imamo. Ichokwadi kuti ndinodawo kuti murume wangu andibudirawo pachena kuti tichiri pamwe chete here kuti kana kuti hatisisiri nekuti kakawanda achingoti ndakuramba asi pasina chaanozobudisa anongoenda ozodzoka. Vabvunze. Baba tichiri pamwe chete here. Pamusoro ichangamira. Nemukadzi wangu tiri pamwe chete ngemukadzi wangu ndomudisisa zvisingaiti. Kana uchimuda kamukisa. Anzi mama ndikukudai. Ndinotenda Shangamira. But ndaichikumbirawo. Anzi kugara nakaona dzevangu uye kudzidza akuperi. Pamwe ndogona ndiri munhu anofunga kuti wangu musha uyu hausi kugarika. Pamwe utori nani. Ndichifungidzira kuti pamwe mararamiro andira nemurume wangu asiriwo. Saka ndazofunga pauti ndizosvikawo kunoku ndinzwa kuti murume wacho undidawo here. Ndanchikumbirawo ndine mapoints angu mashoma. Ndati turega ndite kunyora pasi kuitira kuti ndisadyire dare nguo. Kuti kana zvichigadzirisika ini murume wangu ndomuda. No, zvapera. Ndaipanza. Zvimwe zvacho zvachida muno. Alright. Noti ana baba vangu varimo nana mai vari. Taura neni woda chaita Chekutanga murume wangu akwanisawo kumira neni semukadzi wake. Akwanisa kufamba newe semukadzi wake. Kumira neni muzvinhu semukadzi wake. Ndazvinzwisisa. 2020 akanditiza ndine nhumbu. Yakamwana kangu karapwa ne 4 years. Nhumbu yanga ichangobata ndobva anditiza. Mushirongo ndamboshungurudzwa zvakanyanya chigara mumusha mawo. Ndakaroorwa inini ndichienda kubasa murume wangu asingaende kubasa. Ndichitawo zvetumashop. Ndobva ndanogara mulockdown memwe kumba kwawo. Mushure menge ndaona kuti murume uyu tafambidzana tawirirana. Ejiwo yangu yanga yakuchinditendera kuti ndauda ushuroorwawo ndigare mumba. Ndobva ndagara udaro handina kugara zvakanaka. Ndichishungurudzwa. Nanatete vachitaura mashoko avaitaura uye asati aroora uye achabva pano. Ndakaramba ndakashinga kusvika murume wangu azonditiza. Ini ndakafungidzira kuti anditiza maybe nechikonzero chokuti ari kuwana pressure kubva kuhanzvadzi. Asi ini handira kuzvitora kuti andiramba. Ende panguva iyoyo ndandisa ndakuziva kumusha kwedu. Ende chachiri chimwe chitukiso ichocho chokutonzi ungaunzeka munhu kasingazive musha kwake ene kane mamhepo ake. But ndakaramba ndakashinga. Abuda ndakabva ndawanawo baba vangu zvinoitawo Mwari vakabva vandifonera bva ndavaziva. Bva ndavaudzawo dambudziko. Kuti ndandaroorwa ndine nhumbu asi murume akatiza. Vakati murume uchiri kumuda here mwanangu ndikati murume ndoita sei ndomuda bosi haana kumbobvira ndamunzwa achiti handidi. Bva ndofunza kuti akangotizawo situation yanga iripo. Ndobva vamutsvaga kusvika vamuwana. Vamuwana kudaro akataura pamberi pedare. Sabhuku varipo nehama dzese dzababa vangu dzadzaungana akati mukadzi ndikumuda. Ndokubva ana baba vati aiwa zveshuwa ati mukadzi ari kumuda ngetimusire mukadzi wake. But vaenda kudaro ndakazobata chat remurume wangu achitaura neshamwari yame vake. Achitobvunzwa kunzi kwewo wakazvifambisa sei kuti wakazodzoka. Isu tati atisiyana nemukadzi zvikanzi ndakangouya kunofeka bosi ndakaona semunhu ndisina chandinacho. Ndakati mukadzi andichada. Pamwe ndozonzi tipe zvakati ndisina chandinacho saka ndakangouya kunofekawo kuti nyaya yetese itonhore. Nofunga takanetsana takadi but takazowirirana patagara tese kudaro. Last year akandirambazve mushure momwe ndarwarirwa nemwana. Mwana wangu anorwara anomborohwa nezvinhu anodii chifamba nchita sei pamwe pachano kuti zvakatooma kudaro mari yawo inaishoma iyoyo anoona kuti pamari yawo ndipo mari yakatida kutotumira hanzvadzi yangu ataroda mari izvozvo. Wakada kuti uona mwana ari kurwara wotonzi iwe ndipe mari ndakatomupromisa kuti ndikukupa mari. Ko mwana ari kurwara nzi kana akafa ndiwangu ndoviga. Ndongosvika ndopachi mari. Zvadaro
akazondiramba futi manje takuda unovhara zvikora apa anga akutatsikai kuti akabuda achindikuenda kubhawa hadzoke. Inini ndakabvunza kuti kwa baba marara kupi, yatova mhosva kuti wandibvunzire kuti warara kupi. Pamwe pacho ndainyarara ndingoti zvichaperawo zvichadarika kusvika amweni wangu vakazoshanya mushure momwe ndandabva kukaranda nemwana achirwara ndobva wandivingawo kumba kuzondiona ndanga iri first time yawo pa5 years dzese dzandagara kusvikawo mumba mangu. Mwana ndiye akazozvibudisa pachena kuti baba havapo pano but ndasina kumbobvira ndakavaudza. Mushure momwe adairawo foni achitaura natete wake pafoni vachiti ndiri kunoko zvikachinzi dhedha havapo vakarara kubhawa. Vamweni vangu vakatondipopotera kumunodii kutaura zvinhu zvakadai ndikati aiwa ndeifunza zvichagadzirisika zvikanzi aiwa muroora zvinofanira kutaura zvotsuru. But auya kudaro ivo havana kutotaura naye havana kumutsura. Vakasvika pakudzokera mangwana yacho zvakangonyarara ndakamufunza pamwe waona kuti havakwanisani nenyaya dzinoda natete. Tasara ndakamboita 2 weeks dzimwe ndakatarisawo zvangu achita zvaanoita izvo akaenda kubhawa hadzoke. Kusvika mumwe musi ndakazozvibata kuti pane zvikuitika mushure monge time dzavanoda kubuda vachienda kubhawa dzakakwana but dzakazokwana vachiri pamba bva papinda imwe call yavakadaira zvokuivharidzira zvezvi. Ndokuya ndakabvunza kuti kochiko chanetsa kuti mudaire foni ndiripo. Zvikanzi aingori shamwari dedenge shamwari maigona kudaira. Ndobva vandivharavhara saka ndonyaya yakanetsa iyoyo yanetsa kudaro. Ndakazosvika pakutaura nemusikana uyu ndakamuudza kuti munhu anitori nemukadzi wake ane mhuri chii akatoti anondiziva. Ndakati it's okay kana uchindiziva fine but ndangoti ndikutsiuri. Ndobva tararama nofunga dzinenge 4 days mushure monge zvaitika izvi. Murume wangu pa4 days idzodzo akanga akakwindimara zvokuti kana mumba hapana chaiitwa. Kusvika ndazobvunza zvakare nhaye baba asi nyaya iyi yandakabvunza here musikana uyu anonzi Kelly yaita kuti mubva matsamwa kusvika pakadai. Zvikanzi zvokubvunzwa nyaya dzekumashure ndozvandisingadi ndobva pano. Ndikati baba majaira kuti mimi munongotakangobvunzana kanyaya kadiki munotuta mabhegi moenda. Of which inini ndini mukadzi ndofungidzira kuti ndinofanira kunge ndine kahuni kako kuti ndinoramwa ndichibuda pamba. But imi munobuda pamba moenda makapedza shungu dzenyu muri kwamuri kana mazofunga kudzoka modzoka ndongokutambirai. Ende hama dzangu nedzenyu hapana nomboziva ndozvaitika but this time kana kuri ndozvamafunga ndakushedzawo hama dziuye dzekwenyu apa dzekwangu apa motaura zvishuwa kuti makubva. Ndakashedza tete vake ndakashedza vangu vakauya ndakavapira nyaya rika ndonyaya iripo ndati vakuonikeyo muchinzwa. Vakabvunzwa zvishuwa vakatoti ndakutobva pano hamuchada mukadzi here handichada. Vakatonzi mupei gupuro vakatoda kundipa but ana tete vakavharavhara vachitira kuti pamwe ari kutaurira mukutsamwa vachitomuti gupuro rauda kupa ridikiri kana utoda gupuro mupe rinotenga. Ndobva ndatoti ndikuda 500 ndichitoitirawo kuvharavhara ndichitira kuti murume wangu pamwe adoda kuwana time mumbonyatsofunga anogona kumhanyira kubudisa gupuro iye asati anyatsoita decision. Saka aenda kudaro zveshuwa hana kudzoka. Tasvika pakuvhara zvikoro tese tiri maticha ipapo. Ichi ndichichawo secondary tichawo primary ameno kwanga akugarawo handitozivi kuti aigara kupi. Kusvika tivhare hana kudzoka kumba. Ndakazoshedzana sekuru vatorimo munomu mushure monge ana tete vatadza kunzwanana. Vandashedza sekuru huyai mumbonotaura nemuzukuru wenyu pamwe ashadza serera munyatsonzwa kuti chii chakanetsa kuti atize pamba. Vakauya akavapindura mashoko ekuti zvamakanzwa nezvamuchanzwa zvese zviri correct. Uye handina kana nguva yekuti nditaure naye sitomboda zvokufesana naye pane nguva asida kutarisana naye zvino makatonzwa zvakakwana. Zvinova ndizvo zvakazondipota regai ndichiendawo kwachifi pamwe ndo vanogona kuteerera nokuti baba vangu mashure omo vakambouya futi vaida kungomutsura kuti mukwasha garisana zvakanaka nemwana wangu but panguva akatovati pamusoro ibaba ndiri kunzwa hasha hamene munotenderawo kubuda here. Baba vangu vakatoshamisika kuti hasha. Saka inini ndatingoti regai nditaurewo mudare munomu murume wangu ndomuda zveshuwa. Ndakatosvika pakumupawo mari chaichaiyo kutoti aenda nobvisa mumba kwedu bosi paakandiroora inini ndindaenda kubasa iye asingaende kubasa ndakatomupa mari yekunobvisirawo zvishoma zvakabviswa izvozvo ende asati zvapera kubva patangawo kushanda 2021. Baba mwana peipa iri kupinda munodii kumbounganidzawo pashoma pakuendawo unobvisa mumba kwedu zvinoratidzawo zveshuwa munondida. But anopindura rafu dzimwe dzenguva anondondiudza kuti you were desperate that's why wakabvuma kuroorwa neni. Varume vaishanda ngo singavaoni. Dzimwe nguva anosvika pakundinyima bonde. Ndaigona kutogara kana a month ndisingazive murume. Wakada kuti umugume wotokuti swedera uko varume vese vari kufamba kunze uko usikuvaona ini ndini chete waona netrauzi.
handiziva kuti inyaya yekuti akandiwana ndakura because ndakaroorwa 828 but 828 papa akandiona ndakakwana because ndikandita ndisvike ipapo inyaya yemararamiro andakaita ndakakura ndisingazive kumusha kwedu baba vangu ndakazovaziva ndawanikwa nauyu saka ndaizviudza kuti handidi kuroorwa mama vangu akatonyeta kuti roorwa ndini gotwe kuna mama roorwawo ndiwani muzukuru but ndaivabvudza kuti zvandakararama ndichiita baba vangu ndakatadza kurarama varipo ndakararama upenyu hwairwadzi ndakatanga kugona kubata gejoni ndiri grade 4 ndakatanga kurima ndichirimira vanhu kuti ndiende kuchikoro svika ndizonzi ndaticha nhasi saka zvinhu zvokuti zvaindirwadza ndaitotaura muupenyu hwangu kuti handidi kuroorwa but ndakazorespekta mama vako nditi chiroorwawo ndiwane kuwanawo muzukuru kana ndakazonziwo ndafa ndakuita se ndaakuzorora saka ndaitotiwo ndo musha wandaita se wandawana saka mararamiro yacho semunhu asina kumbobvira akaita umwe musha handisi kunyatsoziva kuti ndo mararamiro anoitawo vabi yangu here mudzimba umu saka ndaiti ndakakurukurawo nyaya yangu dare rondibatsirawo musha wangu ndouda kana pane zvinogadzirisika zviite se zvigadzirisike ndine 33 zviri clear zvisina kana dambudziko zvisinoda kuti zvigadziriswe musha wako undofanira kuitwa urirowo hauna kujeka angave ticha vangave varaitidzi vari kuticha sevari tuso but hapana focus yeupenyu hwakanaka pamusoro itungamiri ndaida kungopindura mibvunzo mishoma pane zvavataura muchanotaura ndikupai nguva yekutaura naita basa ndinoda kuti murarame nekusingaperi ndinoda kuti murambe makabatana mhepo dzingauye hondo mwana ari kuita problem yei mwana wangu atorowa nezvinhu achidona zvakamurova togona kutofurudzirwa kuti atofa zvokuti makatadza kusimba nekunyengetera zvinhu zvakaoma right ndai mugadzira imba yevana panze imi muri 2